Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Trust Mukwada veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina zvakare Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi Betera, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program, The Second Coming of Christ. Mufundisi Mukwada, kwazisai vateereri. Vateereri ndinokwazisai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti bhuku razvakazarurwa part 2. Okay. Okay. Saka regai tibva tapinda muhurukuro yedu. Okay. Toda kuti titange nekuverengerwa zvakazarurwa 1 vhesi ya 1. Okay. Pane fungwa yatoda kuti tisumudze yatakambobata muchikamu chapfuura yatoda zvakare kuti tidzoke pairi. Zvakazarurwa chapter 1 verse 1 inoti zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa akazvituma nomutumwa wake ndokuzivisa muranda wake Johani. Now vhesi iri rinobudisa fungwa yekuti mubhuku razvakazarurwa zviri kuzarurwa zvacho ndezvaJesu. Right. Saka ibhuku mukutaura muchidimbu tingangoti ibhuku raJesu. All right. Ibhuku rinotaura nezvaKristu. Sokuti kana mukanyatsokudzidza bhuku razvakazarurwa unofanira kubuda mariri wanzwisisa zvakanyanyisa Jesu Kristu. Okay. Pamwe pacho kana pfungwa inobuda muvhesi iri inoburitsa Jesu ari ajendi yacho inobatsira vanhu kuti vanzwisise nezvaJesu ari muna zvakazarurwa. Kudzidza zvaJesu. Right. Zvichiita kunge Jesu wacho ndiye futi ari kudzidzisa nezvake iye. Ndiye ari kukubatsira pakudzidza kwauri kuita nezvake. Okay. Kuti uzvinzwisise. Saka chinonyanya kuvavarirwa nebhuku razvakazarurwa. Okay. Anoda kuti ubude mariri wanyadzidza nezvaJesu, kashandiro kaanoita zvakanangana nevana vaMwari muupenyu hunohu uye nekwazviri kuenda zvazvichazove muupenyu husingaperi. Okay. Saka ndo zvakanga zvakakwidibirwa mubhuku razvakazarurwa zviri kuvhurwa kuti vanhu vaone. Okay. Ndimapabata. Now regai tinodzokorora kuverenga ndima takamboiverenga muchikamu chakapfuura. Okay. Zvakazarurwa 4 vhesi ya 1 kuenda pana 3. Zvakazarurwa chapter 4 verse 1 to 3. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga. Nenzwi rekutanga randakanzwa rakaita serehwamanda richitaura neni richiti,
Kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvi. Pakarepo ndakava mumweya, tarira chigaro cheushe chakagadzwa kudenga nemumwe agere pachigaro. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspisi neresadhio. Kwakanga kuine muraraungu akakomberedza chigaro cheushe wakafanana nebwe resmargadhino. Chimwe chinhu chinobuda mubhuku razvakazarurwa ndechekuti Mwari atori pachigaro chake, ari kutotonga izvezvi, kutonga kudenga napasi. Saka kana tichitaura pamusoro paMwari, hatisi kutaura zvazvichazova, asi tiri kutaura zvazvitori. Amene kuti zviri mashoko aya ari kunatsokubuda here, kuti mubhuku razvakazarurwa panoburitsa Mwari sezvazviri iye zvino, akatogara pachigaro izvozvi, ari kutotonga izvozvi. Teritori yaari kutonga, ari kutonga kudenga napasi. Ende paagere, vanomubatsira, vanomushumira, vanoita minista kwaari, mamiriyoni namamiriyoni engrosi. Ndofungwa inobuda muchipinda mubhuku razvakazarurwa. Izvozvo zvakakosherei kumunhu ukaziva kuti iwewe zvatiri pano pasi, control room yezvinoitika pano pasi iri kudenga, kwakagara Mwari. Saka ndiye anodirecta zvinofanira kuitika muunivhesi yese. Pfungwa idzodzo dzikakuperekedza muupenyu, unofamba wakagadzikana. Muri kuti munhu anowana hope. Number 1, unowana tariro. Ende zvakare unofamba uine kakugadzikana, zvinobvisa kuvhunduka. Wakabona zvinoita mwana? Kana chimwana chichitamba apa, chikasumudza musoro chikaona chasara chega chinochema. Asi kana chikatamba chikasumudza musoro chikaona sisi vachiripo, chinokondinya nekutamba. Because anoziva kuti handisi ndega. Saka munhu akadzidza bhuku razvakazarurwa, rinomukurudzira kusumudza musoro nepfungwa dzake, otarira kudenga, oona kuti handisi ndega. Saka rinokupa kugadzikana. Ndofungwa imwe yakakosha inobuda kana tichinda mubhuku razvakazarurwa. Regai tiinde zvakare pana zvakazarurwa 5 vhesi ya1 kuenda pa6. Zvakazarurwa 5 vhesi 1 kusvikira pa6. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nenzwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusino munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe wakuru akati kwandiri, usachema hako, tarira shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe zvisikwa zvipenyu 4, napakati pavakuru gwayana rimire, rakaita serakabayiwa, rine nyanga 9 nameso 9, iri mweya minomwe yaMwari yakatumwa kunyika yose. Kana uchiverenga mukwada, paunongo pachinzi shumba yaJudha, kuratidza kuti uri kunatsonzwa kuti pari kuti chii.
pane zvinofanira kuratidzikawo mauriwo kuti shumba yaJudha ndo zviri kudiwa nebhuku razvakazarurwa vaitizvo kuti vanhu vanzwe pachinzi shumba yaJudha pari kunatsokurehwei. Saka zvinofanira kuti vateereri vazvinzwe mumuvereki manje kuti wabata moto wacho, wabata pane nyaya yacho, because bhuku razvakazarurwa uri kuiona Beteri. Bhuku razvakazarurwa chimwe chinhu chiri kutodiwa kunzi tizive ndechekuti Mwari akagara pachigaro ari kutonga, ngirozi dziripo dziri kumubatira neuwandu hwadzo. Pari kuverengwa namukwada manje pekuti umwe aripo pakamira Jesu, but Jesu manje paari pabva paunganidzwa mataitora ake ese nebasa rake rese, anditi wazviona, abuda iye ari gwayana kufira kwaakatiita pamuchinjikwa, handiti wazviona. Abuda zvakare ari murevereri, ndo basa raari kuita musanctuary yokudenga nhasi semuprista wedu mukuru. Abuda zvakare ipapo ari shumba yaJudha. Takuenda kulaini yani yaDhavhidhi, umambo handiti wazviona, paanopedza basa rekureverera iri haachadzike pano pasi semuranda kuenda kuNazareta. Akuya amutongi, abata ushe hwakababa vake, achisikotonga navatsvene vese. Saka achiti unoziva kuti hausati wambonzwa vafana kana vachitaura kuti unoziva kuti iye iyoyo nadhedhi nababa vangu inini ndo vateedzani. Ukaona achitaura achidaro soka ari kutaura munhu mukuru, handiti wazviona. Saka haataura akaita zvokupfava kuti unoziva iye iyoyo ndiye anoteedzana nababa vangu. Aiwa, kana ari munhu ane chikudya iye iyoyo manje nadhedhi wangu manje ndo vanoteedzana ivava, ari kuratidza kuti ndopatiri weipapa, handiti wazviona. Saka ndofungwa inoda kunzi nazvakazarurwa tiibate. Toibata sei Pastor Muti? Chiri kudiwa nazvakazarurwa ndechekuti kana takatenda muna Jesu, handitika isu tatenda muna Jesu, right? Saka taane ukama naye, saka tiri panedu pasi, asi Jesu watakatenda maari, bhuku riya rakachemedza Johani rashaya anorifura, Jesu ndiye akakodzera, but Jesu wacho ane ukama naye nababa, ane ukama nesu pano, mwanakomana wababa asi ane ukama nesu pano. Saka kana isusu takamiririrwa nemunhu akadaro tofanira kufamba katii, hatina chekutya. Zvajeka kamugomo yakajeka dzokoro ratidzwe kana wanyatsozvi. Aiwa, muri kuburitsa pfungwa yekungoti tomboti pane zviri kunetsa, but shamwari yako iwewe ari mwana wemukuru, handitika toti pane parida kupindwa kana kuti kudii, because mwana womukuru uyo akangoti dhedhi aiwa iyo ifriend yangu, zvatopera. Protocol dzese dzagadzirika, zvine zvatopera. Because ukabvunza kuti ada kupinda kupi uyu, obva anzi ndindi naye, nyaya yato inenge yatoita right, because uri kutamba nemwana womunhu mukuru. Saka Jesu paari pamberi paMwari manje anenge achiti mukwada ndini naye. Handiti wazviona, zvabva zvatoita. Aiwa, itaite sei pamwe nemuwatereri kwamuri, ndo ipfungwa iri kuedza kungoda kujekesa kuti zvinorevei kana tatenda muna Jesu. Ari pamberi pababa anenge achiti ndini ndinavo, zvinoputirwa pakuti kureverera kuya ndosa muchiona chigara chikurudzira kuti hapana chatinobva wedu wekutenda muna Jesu, zvinototinakira. In fact ndo zvingadai chitoita munhu wese. Yes, mfundisi. Tiverengerei zvakazarurwa 1 vhesi ya 3. Pane imwe fungo yandoda kuti titore ipapo. Zvakazarurwa chapter 1 verse 3. Wakaropafadzwa uyo unorava nevanonzwa mashoko okuprofita vachichengeta zvakanyorwa imomo nekuti nguva yaapedyo. Now pane ameno kuti mukwada wabata here fungwa dziri kubudiswa muvhesi iri kuti pari kunzi vanhu vanzi vakakomborerwa
wanzwa kuti ndiani nani, vanhu vakaita sei? Vanorava kureva kuverenga, vanoverenga, right? Vanonzwa, right? Vanochengeta. Very good, very good. Saka pane vanoverenga ndo vakaenda kuchikoro ka vanogona kuzviverengera, handitika? Kune vamwe vekuti kuverenga hagoni, asi anotonzwa umwe achimuverengera, handiti wazviona? Akakomborerwa futi iyo. But chiri kudiwa pane akadzidza uyu neuyo ari kungonzwa umwe achimuverengera, vanofanira kuti kana vanzwa voteerera zviri kutaurwa. Saka meseji iri mubhuku razvakazarurwa haisi yevafundisi chete, handivazvoona kuti mugozofamba muchiti ndedzedu isusu, hasi zvevafundisi chete. Mukuti here toti tichipakura chidzidzo ichi kudai, vamwe vari kutonzwa, vakanzwa vakaita zvinodiwa, naivo vari kupindawo pakuropafadzwa. Very good, very good. Saka mufundisi nhengo dzaanotungamira, panhengo pacho pane vakaenda kuchikoro nevasina kuenda kuchikoro, vese meseji iri muna zvakazarurwa ndeye munhu wese. But inini pastor, toda kuti tizonzwa kambo, ndoramba ndichidzoka, ndiri kuona muda kubva maisa mipanda miri. Ndichitarisa nyika yedu amene kwamuri vateereri, pane zvirongwa zvakamboitwa munyika zvinobatsira kuti vanhu vese vagone kunyora nekuverenga. Even vamwe vatoo mazera echikuru togona kuzokundikana kusvika mamwe malevel ekudenga. But zvandakacherechedza, roughly vanhu vakawanda vakasvika grade 7. Ende munhu akasvika grade 7 anenge akugona kuverenga. Kusei pavatendi paine imwe attitude yekutoti kunoita kunge zvinotonzi kuverenga chinhu chisingadiwe. Yeti bhaibheri riri kutoisa chikomborero pamunhu anoverenga. Iroro pane pekutoti unotoona kuti munhu akasvika grade 7 asi haasi kuda kuverenga, haasi kuda kuverenga, mukuzo ndo pfungwa yandiri kuuya nayo. Pangaitwa sei? Yeti pari kutonzi pane chikomborero. Yeti munhu yari kutochema usiku nesika kuti Mwari ndikomborei. Mwari obva ati ndiri kuisa chikomborero pakuverenga, asi kuverenga kwacho haadi. Unoona kuti iyo izano raSatani, because anoziva kuti vanhu vakaverenga vanovhurika, pfungwa dzovhurika. Because iwo munhu kana aunyatsoziva kuti kudenga uko Mwari akakombwa nengirozi ende anodzituma pandinonidha kubatsirwa nengirozi, munhu anofamba akanyatsogutsikana, haavhunduke zvezvo zvokungopaparika. Chinosaka vanhu vazongomuka achimhanya kun'anga kusaverenga ikoko, ndosaka vanhu vachimhanyira kuvauki, anenge asina kuverenga. Saka anononyeberwa agovhiringidzwa ikoko nekusaverenga. Saka Satani anoziva kuti vanhu vakaverenga vanopunyuka. Mufundisi Mugwada, namukoma Rwodzi togara tichikurudzira vanhu kuti vaverenge vatenge mabhaibheri. Imboitaiwo. Imbokurudziraiwo, taurai nevateereri. Timbonzwa kambo, taurai nawo. Tinofunga pfungwa iri kutaurwa naPastor Rwodzi yakakosha. Payati wakaropafadzwa vanorava, vanoteerera, vanonzwa, haisi kutaura kuti ndiwanani. Kureva kuti rimwe dambudziko rinogona kuitika ndiri kuti vanofungidzira kuti vanorava vanofanira kuva vafundisi. Isu senhengo toteerera. But bhaibheri riri kutaura munhu wese. Saka rimwe dambudziko rinogona kuitika ndiri kuti kana zvazoitika kuti kuna vane bhaibheri racho richitangira na Genesis 7, John 14 mumwe nyika iri kumanikidzwa ratopera. Rakabvaruka. Saka shungu chaidzo dzekuti zvinofanira kuverengwa zvacho asi kuzvikoshesa. Mirai toda kusikopa taura ipapo. Hanzi kune mabhaibheri asina machapta ese kwamuri vateereri. Mirai timbonzwa kambo tisikokurukura. Muhondo yedu na sata ni Mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi. Kufa ifuma kakananda, famu mawoko amponesi. Mutungamiri wa Israel, ridimi Mwari munonzi.
mudzi Jehovha wehondo, vana Mozisi na vana Joshua vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi, kutenda tariro nerudo zvakapiwa kwatiri muhondo iyi, ngatizvishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, bhuku razvakazarurwa pati 2. Pandandati tizopedzisa paya, Yes, ndaida kukumbira vateereri kuti pane pamwe pacho vateereri pekutofanira utendeuko, hatitei mabhaibheri, kwete pekuti tiri kufunga kuti tinaro. Manzwa mufundisi mukwada vachitaura kuti kune mamwe mabhaibheri kudzimba uko akutangira pana Genesis 7, mapeji ese ekutanga hapasisina akamunywa, kwekupedzisira kwacho panzvimbo tiripere kuna Revelation 22 hameno kwariri kuperera. Ngatikoshesei bhaibheri, ndo mune information inotidzidzisa kuti tinotenda sei, unonamata sei, uye kuti kumberi zvichafamba sei. Shuwa pamwe pacho ngatitotendeukai vateereri. Yes, okay mufundisi. Tinoda kutenda. Regai tiinde mberi nehurukuro yedu. Zvakazarurwa 1 vhesi ya9. Pane imwe pfungwa yatoda kuti ibude. Muchikamu chekutanga taratidzwa kuti zvakazarurwa anoshuvira kuti tese tinzwisise chimiro chiri kudenga. Mwari ari pachigaro chake, Kristu aripo, murevereri wedu, ndiye mambo wedu watichagara naye nekusingaperi. Tabva muchikamu ichocho, pane zvimwe zvinoda kunzi tinzwisise zvakare. Hativerenge zvakazarurwa 1 vhesi ya9. Zvakazarurwa 1 vhesi 9. Right. Ini Johani, hama yenyu, mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokukupupura kwaJesu. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti bhuku razvakazarurwa ibhuku revanhu vari munguva dzekutambudzika, vanhu vari kurarama muchimiro chekushungurudzika. Okay. Vanhu vari kupfuura nemukati memadambudziko makuru. Okay. Vanhu vakaremerwa muupenyu. Bhuku razvakazarurwa ndo ravanofanira kumhanyira kwariri. Nekuti Johana achizviintrodusa mapanzwa paari kuti mugoverani nemi pamadambudziko. Kureva kuti Johana ari kutoti kune vanotambudzika neni tiri chikwata, tiri kusheya chunhu 1 chekutambudzika, muri timu rangu. Okay. Ende wazvona. Saka kana uri panguva yekutambudzika uri chikwata naJohn. Ende wazvona. Okay. Ndimi varidzi vebhuku razvakazarurwa.
anototi iye pastor matauriro enyu hamusuda kungomanikidza vanhu vese here kuti vadzidze bhuku razvakazarwa because muri kutonyatsoziva kuti vanhu vane matambudziko avari kusangana naye akasikawe here kekuda kukumba vanhu vese kuti mungovapfekera mubhuku razvakazarurwa. vanenge vazoriverengaka vachazoona kuti shuwa. Alright. Okay. Because hansi ndakanyora vhesi reka kungoverenga atoti vagoverane pamwe chete nemi zveshuwa. Saka unozoona manje anoenda pamberi oti ndakanga ndiri pachiwi chinonzi Patmos. Muchidzidzo chakapfuura ndakakurambidzai kushandisa varire kuti chiwi. Wakati island kuitira vafana vechidiki because mukati chiwika atizozoti zvii zviri kutaurwa vanoshandisa mabhaibheri echirungu. So John aive paisland yePatmos. Yes. Island yePatmos zvayaiita inzvimbo yanga isingashanyirwe sezviri kuitwa makore ano yekuti vanhu vanoenda vachinotora mafoto vachinakidzwa vachitora namapikicha ipapo. Yaitova nzvimbo yaiendeswa vana mudzingwa. Vanhu vaya vanenge vanzi ava havachadikwi vadzingwa munzvimbo dzavagere. Kuita ima hamuchadiwe kuonekwa makagara nevamwe vanhu, endai kwenyu mega. Ndovai saka tingati nekumwe kutaura raiva jere kuendeswa kuPatmos. So kuti munhu aitonzi akanzi ari kuenda kuPatmos zvoreva kuti aendeswa kujeri kusina vamwe vanhu. Handiti mapabata. Saka Johana daidai saka chirungu kandako kachirungu kuti it was a place of exile for those banished from the society. Maona kuti zvese zvoma muchitrai kuti vana mudzingwa muchitrai kudaika kachirungu kanorerutsa kuti it was just a place where those banished from the society would be exiled. Ndozvakanakira kunge makawanda unopota muchigavana zvinhu zvichirerukira vazhinji. Saka ikoko ndokwayidzingirwa vanhu vasingachadiwa. Saka John ari kuti asi chandidzingisa inini pane imwe fungo yatoda kuti ibva yajeka. Iwewo netimu rakumva mazvibata kuti chadzingisa Johani hausi undururani. Chiri kuita kuti atambudzike mukwada hakusi kutambudzika ndaakaoma musoro. Aiwa atodzingwa nekuda kweshoko raMwari. Saka kune mamwe madambudziko ekuzvikokera nekuda kwokuoma musoro. Unoziva kuti kuna vamwe vanhu vokuti anongonetsa kugara naye haagarike naye. Handiti mazviona hasiro matambudziko ari kutaurwa panapa naJohani. Madambudziko emunhu anoshingaira kurarama zviri correct. Asi unongoona nekuti tiri mukati menyika ino madambudziko anongouya. Saka ari kuti kana zvadaro muupenyu bhuku razvakasarurwa nderedu tese. Handiti maibata. Regai tiende pamberi. Toda kuverenga Matthew 24 vhesi ya9 na10. Matthew 24 vhesi 9 na10. Zvino vachakuisai mumadambudziko, vachakuurayai, muchavengwa namarudzi ose nekuda kwezita rangu. Vazhinji vachagumburwa, vachaisana kuvatongi nekuvengana. Now panapa muri kuone Jesu asani aenda anotaura kuvadzidzi vake vaingrude nana John ivavo kuti nguva iri kumberi kwavakomana muchavengwa imi. Number 1 vanhu vachatokundundurudzai kuenda nemi kumatare edzimhosva muchinotongerwa rufu nekuda kwangu. Zvekuti panguva yakazonyora John akatozonyora vamwe vacho vanga vatourawa, vamwe vakanga vatori mumajeri vakatomirira kutongwa, vamwe vanga vatotongerwa rufu. Saka meseji iyi youya kuvanhu vari kuchema hama dzavo dzaurayirwa vhangeri. Meseji iyi youya kune vanhu vamwe vatosungwa vari kunyatsoziva kuti kwandakandwa kunoku ndo kwakakandwa nhengi kwaakazofira. Handiri kuona. Saka vanhu vari muzvimiro zvisina kujairika, vari munguva dzekuremerwa, vari munguva dzekushungurudzika.
ndona mufundisi mukwada varida kutaura right ndozobvunza hangu papaya. okay okay ni ndacherechedza kuti mukurarama kwedu kwanhasi unogona kutorarama uri mukapatmos kake kwete chitsuwa kaisland kemambotaura kayakaikenzvimbo endozikana somewhere but musituation ezviri kurema zvawasangana nazvo kotoika patmos kako ikakaka kari kuita manje kuti sekutsanduka zvanga zvichiitwa ufane kunyaradzwa nebhuku razvakazarurwa. very good wataura zvakuti ndafarira katorero kavaita patmos chitsuwa but nekuda kwezvazvaireva munguva iyoyo vati munhu nhasi anogona kutopinda pakapatmos kake experience yaari kusangana nayo ndizvozvo yes mama muchida kuti chii pastor Betty inini wanga wati ndandafara pamamati tiri timu raJohn right but ndazofunga futi kuti hazvisi kufanobuditsa here muono kuti tikaita timu raJohn tichaitwawo zvakaitwa John. Ndiri kutaura ndakamirira vatendi vese kuti hapasi kufanohinta here apo kuti kutambudzika iye aitambudzirwa vhangerika hazvisi kuhinta here kuti zvinogona kuzodaro futi right muchaona kuti pane zvimwe zvidzidzo zvatakamboita kareka nezvimwe zviri mberi zvinoburitsa pachena kuti nguva iri kuuya kumberi uku yekuti vanonamata vakamira pachokwadi vachichengeta zvakarehwa naMwari pachatoita nguva yakaoma kudarika yakapinda John. Asi tisati tasvika ikoko ibobira mukwada dipedzise poindi yatoda tisati tasvika ikoko unomboona here kuti chero nanhasi tisati tatombosvika kunguva idzo dziri mberi dzinonzi nguva dzekutambudzika idzi nhasi unoyu unogona pastor murungoti mise ndaida kutobvunza handizoti vamukwada wangu aida kuti kudii panyaya yekunamata kuti uzo sezvakaitwa John uzoitwa zvakaita John unenge wanyatsotadzirani ndikuti kuti pazoita hameno kuti muri kundibata zvakanaka pane undururano hwamataura uyu haudiwe musociety but ndikuti kuti panyaya yekunamata uchingoshingaira kuteedzera zvinorayirwa naMwari unenge wanyatsotadzirani zvakadaro zvekuti ugone kundundurudzwa uchiendeswa kumatirongo uchiendeswa pamberi pematare edzimhosva waunenge watadzira iko kutongotanga kunamata bedzi watosota Satani kutongotanga kunamata because pane hondo iri pakati paKristu naSatani saka kungotanga kunamata chete watobohwa Satani. Saka Satani zvaanoita manje haumuona ari achibva nekoko kuti ona Satani akundivinga anoshandisa vanhu vaugere navo. Ndosaka uchiona wakamboona kuti mwana anogona kubatwa kumadhunduriko akarara nevakomana mureno kumusveredza asvika kumba utonzwa mai acho kuti uri kuneshaira tete aro handiti vazvona chidya sadza iro uende kuno wacho otodya sadza uenda kuno wacho asi mwana auya kumba hazvanzi uya abatwa kudhunduriko akauya achiti mama ndazobhabhatidzwa ndakuda kupinda chichi yana abeterei panoita hondo pamba ipapo kutonzwa baba vacho kuti unonodya sadza ikoko ndoko uchabhadharirwa fees uye abatwa mudhunduruka anopohwa sadza onzi chienda uno wacho abhabhatidzwa uyu kuti aite zvakanaka onzi unopohwa sadza kuchechi. Uri kuona ndo hondo dzacho ari kusakisa kuti baba vadaro ndiSatani manje handiti wazviona. Saka John iye zvinondozwa munhu aitumira shoko achiti pastor ndanchiteera zvidzidzo zvenyu pandakangoti ndauda kubhabhatidzwa ndakabva ndanzi chibva pano pamba. Saka sorry haisiri nyaya yenyu ndevateereri vateereri ndo zvatiri kutorarama pane paida kuti paitwa sevateereri mwana auda kubhihevha zvakanaka sezvinora bhaibheri moti I disown you but paari kuita zvekutora madrugs achidii muri kutambura muchienda naye kwese kumakansela mari dzichibuda poita mumwe mwana adhisaidha kuti mari dzisabude ave mwana kwai tobva tati hatichada kumuona pamba ameno imbonyatsokupa funga ipapo chii chiri kunyatsoitika. Munoona sei ndachiisa kuvateereri ndiri kutyaotika togona kutodaro tiri kunyangirwa naSatani tisiri kuona because mati mamboona kuti vana baba vakawandaka vanofunga kuti kuratidza kuti ndiri baba panapa
zvinofanira kubudira pakurambidza kunamata. ndo paanobva anyatsomira kuda kuratidza kuti ndiri baba kuti anzwike kuti ndibaba pakurambidza vanhu kunamata. Yes, Pastor Mkwati. Pamapchitsanangura ndoda kuti mundibatsire kuti pfungwa yavo yamandiri iri right here kana kuti ndakarashika. Ndiri kuona sekuti ndiri right here kuti nditi bhuku razvakazarurwa riri kuratidza kuti ibhuku rehondo iri kurwiwa pakati paMwari naSatani. Asi isusu kuburidza nezvatinoita tinojoina either divi raJesu kana kuti raSatani. Zvinozopedzisira zvozopinza mumatambudziko aya akasiyana siyana nekuti kuna umwe vanhu vari kudivi iri vamwe kudivi iri. Matotaura zvakanaka chaizvo kuti zveshuwa bhuku razvakazarurwa rine hondo mukati pakati paKristu naSatani. But vanhu vano umwe neumwe anosarudza divi. Sababa vari kurambidza mwana kunamata. Vanodivi ratotora. Vakutorwa vari kudivi kwaSatani. Handiti uri kupaona. Pastor musati mafamba yenyu ipapo ndo pandichitori ipapo pastor. Kuti aka kamusikana kamataura kabatwa kakarara newakomana kumadhunduru. Dzimwe nguva unogona kutoona ndo kari kunzi chiuya udye sadza ka. Wafanana neshaira tete. Dzimwe nguva anogona kutozoita mwana wekuti vabereki vanorera futi muzukuru. Havana problem nekutorera muzukuru nematambudziko avachaona. Uye arida kutonamata ika ari kutodzidziswa kuti bhaibheri rinodzidzisa kuti bonde rinoitwa nevanhu varoorana, munororana zvakanaka motanga mhuri. Anotandaniswa. Pachiri kundiremerana nhasi pastor kuti pangaitwa sei chaizvo because zveshuwa hondo yacho ndachaseiona unotadza kuti asi zvinei zvinetsoitika mupfungwa dzevabereki chii ipapo. Kunyazi kana muri muhondoka chinhu chese chine chekuita nedivi remuvengi chakashata. Hivi chakanaka kwavari ikoko kwete kwatiri. Ati muri kuona. Saka ndo zvinoitika pane hondo. Saka but it's high time ezvinezvi vabereki vakawanda pastor vatonyanya kufarira vana kuti vanamate. Pane zvatenderera pasi rese zviri kunzi zvemadrugs nekudii kuvanaka zvekuti kuvabereki chaivo vari kunyatsoona dambudziko ramunyika ka vaifanira kutoti dai vana vese vaita zvekunamata kwete kutodzinga mwana kuti arida kupapatidzwa. Famba yenyu regai tinopendera dzokororai zvakazarurwa 1 vhesi ya9 na10. Zvakazarurwa 1 vhesi 9 na10. Ini Johani hama yenyu mugoverane pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokukupupura kwaJesu. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Pane zvinhu zviri kuburitswa naJona ari kuti iye ndiri panguva yekutambudzika. Asi imimi kana ndakakutarisai tiri vamwe chete pakutambudzika ikoko. Kwete kutambudzika bedzi asi nekutsungirira neushe. Saka Jona ari kuti chinosaka tirambe takatsungirira nyaya yatiri kurwira yatiri kushingaira mairi ine ushe kumberi. Pasecond coming titaura kudzoka kwaJesu. Paanouya anenge akuuya kuzotora vakatsungirira. Ndosaka bhaibheri ichiti vanotsungirira kusvika pauguma vachaponeswa. Saka pane ushe ngatirambe takatsungirira ushe hwamesiya watichanopinda mukati mavo. But chimwe chinhu chandada pavhesi 10 anzi ndiri paPatmosi ipapo ndeke ndiri mumweya nezuva rashe. Kureva kuti unogona kupinda mudambudziko ka rinorema zvekuti vanhu vanenge vachiti mukwada gore rinozvinaye. Asi iwe uri mudambudziko iroro ka utori mumweya. Kureva kuti uri kutofamba wakadekara muna Kristu. Ndo zvinodiwa izvozvo. Vateereri, chidzidzo chedu ibhuku razvakazarurwa part 2. Regai timbonzwa kambo touya toenderera mberi. Asindire yangu Jesu anogara narini, sisi zake
pasi, undipe hangu Jesu, anondinyaradza mweya, naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Tinokuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kudzidza nhasi pamusoro wenyaya unoti bhuku razvakazarurwa pati 2. Taona muchikamu chapfuura pachibuda pfungwa yekuti chero uri mukati medambudziko unogona kungove mumweya, zvichireva kuti unogona kungogadzikana uri muna Mwari, being at peace. Saka pane kusungunuka rugare irworwo runokonzerwa nekuvimba naMwari. Chimwe chinorubatsira ifungwa sedzakunobuda muchikamu chine chatiri kupinda machiri. Verengai zvakazarurwa 1 vhesi ya17 na18. Chii chinozoita kuti upinde mumweya iwe uri mudambudziko? Zvakazarurwa chapter 1 vhesi 17 na18. Ndakati ndichimuona ndakawira pasi netsoka dzangu sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira, naiye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi-peri. Ndine kii dzerufu neHadhesi. Now unonzwa zviri kutaurwa panapa. Jesu ari kuti iye kuna Johani, hakuna kutya. Inini ndiri kutaura neweka, ndakambofa, asi ndakamuka. Ndi Jesu ari kutaura. Chimwe chinhu chandinacho makii ekukidura rufu neguwa. Kana paine chinhu chinovhundutsa vanhu in this life, rufu. Ndorosaka vanhu vamhanye kun'anga, vamhanye kunoita mabira vachisotesa Mwari, vaende kuvavuki, chero nekuita zvimwe zvinhu zvakadaro. Andiro vazoona zvinokonzerwa nekuvhunduka nekutya. But kana wakuziva manje message iri muna zvakazarurwa, Jesu anoti rega kutya,
kana paita zvinovhundutsa. Okay. Ini ndakatombofa. Hazvimbourayi izvi. Usatye. Iye chero ukafa makindi nawo. Alright. Handiri kudzwa mukwana tozvitaurwa naJesu. Ndofunga kuti pakipa muri kutaura Satani pari kuuraya vanhu. Ki yacho ndofunga yakafanidza tinoshandisa kuhozi kumusha iyaya inenge nechimwana saka Satani ane chimai chiya but ane chimwana chekuzokinura ndiJesu. Right. Oidzikidze kudzanya kudai inopfekerwa kaningoda iso. Saka ane kekupfekera oda iso ndiJesu. Jesu ndiye ane kamwana manje. Waburidza ipapo waburidza fungwa yakanakisa kuti saka Satani haana yekukinura yake ndiyongosiya akira chete. Saka nhai vafundisi toita sei ndapanzwa perufu apa. Munoona pfungwa dzangu kazhinji kana tiri muno mustudio ndofunga maakuzizwa mufundisi Rodzi muchazviona mufundisi Mukwada. Ndine chinyanya kufunga abi yangu vari kumaraini because zviri kuitika kumaraini wafundiswa ndezvekuti nyaya yerufu kare waisiti ukanobvunzira wainzi ndiri kuona gomba vanenge vachireva kuti tiri kuona rufu ruda kuuya kumusha menyu but ezvino kwato nevanhu vekuti uchitozvifambira anotokumisa kuti pamusoro emugomba ndiri kuona muri kumhanya yenyu but ndine tsanangudzo dzenyu ndaratidzwa kuti pane rima pamberi apo nemweya wokumadokero pane gomba riri kuuya saka ndandati ndikupei tsanangudzo dzenyu asi kana makasununguka tinogona kubatsirana kuti gomba iri ribve. Pfungwa inenge ichitaurwa pfungwa inenge ichitaurwa ukanzwa pachinzi gomba mweya wokumadokero werima gore dema iri kunodzoka parufu. Ameno pangaitwa sei zviri kusiya vatendi vakawanda ndozvinotozoita kuti vaite chinamato chisingafadze Mwari. Vanenge vaudzwa tsanangudzo idzodzo idzo. Ikoko kuvhima mufundisi Satani anovhima. Hamirire dzinongoya dzega anofanira kutofamba achivhima ndosaka akuti because ari kuona kuti nguva dzapera saka akamirira vanozongoenda ikoko bedzi vanoita vashoma. Kune vamwe vanofanira kunovabatira kwavanenge vachifamba ndosaka achingoti vakomana mhanyai nemumastriti imomo chero wamasangana naye muchitiraya but vanhu kana vaverenga shoko manje vadzidza zvakazarurwa akanga ati ndiri kuona gomba ubva kuti makomba anofanira kutoonekwa because kuri kufiwa everyday. Hakungashayikwe guva mumuri mune muri yakaita sei because pano pasi tinofa handizvo unenge wakaverenga but hazvityise because Jesu ane makii tichamuka. Ndo zvinenge zvida kuti saka ndo zvakakoshera manje kudzidza bhuku razvakazarurwa. Handitopaona. Yes Mukwada. Ndinotofunga futi kuti shuwa zviri kuratidza hondo yambotaurwa iyaya ndeyeshuwa because rufu rumwe chete rwavhundutsa munhu audzwa mustreet nekuti aoneswa gomba. Munhu mumwe chete ari kubhadhara polisi mwedzi wega wega zvekuti ari kutoziva kuti achawigwa mubhokisi rakaita sei otakurwa nemota kuenda kumusha achibhadhara nebhazi but asingavhunduki paari kuzviita izvozvo achitora polisi but kana zvakutaurwa nemunhu wasangana naye mustiriti matauriro enyu mufundisi Mukwada matauriro enyu munoda kuti timu rangu ribva rasara richizvishora kuti ende hatisi kufunga. Ameno ateereri mazuva zvinotaura mufundisi vari kuti patinovhundutswa nenyaya yekunzi tiri kuona rufu gomba tinovhunduka but vazhinji vedu tinotori nemafuneral policy ekuti every month tinotobhadhara mari kuratidza kuziva kuti tiri kutonofa usingatyi tichitoziva kuti ndichavigwa kofini yakati ndakabva ndabhadhara inobva yatipa nebhazi rinotakura vanhu paunotobhadhara mari hausi kutya. Saka ndo pari kunzi namufundisi Mukwada muri kuona here kuti ukanyatsoita kuti pfungwa dziti hapana chaifanira kutombotyisa pamunhu ane tsanangudzo dzegomba because tagara titori muprocess yekuziva kuti gomba ririko kumberi. Aiwa timu rangu pakadai apa ngatirege kuramba tichitsotswa naSatani. Thank you mufundisi Mukwada. Yes sure apa pajeka pawaburitsa tiverengere zvakazarurwa 2 vhesi ya7 vhesi ya26 na27. Zvakazarurwa 2 vhesi 7 une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda ndichamutendera kuti adye muti weupenyu uri muparadhiso yaMwari. Verse 26. Unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira ndichamupa simba pamusoro pamarudzi. Uchaafudza netsvimbo yedare sehari dzomuumbi dzinoputsanyiwa sezvandakapiwawo nababa vangu.
panapa Jesu ari kuti anokunda anzi ndichamuita sei? Ari kunzi ndo achawana mabenefits. Right. Muti weupenyu hausi kudyiwa pane imwe nzvimbo, pane rimwe purazi pano pasi. Uri kunodyirwa kuparadhiso kudenga. Okay. Saka Jesu chaari kuita manje mubhuku razvakazarurwa anoda kubvisa pfungwa dzedu pano pasi. Andozona kuti chero watambudzika zvakanangana nerufu, kana zvareva kuti unofa, enda unofa makindi nawo. Kana chiri chimwe chinhu chakumanikidza cheupenyu huno, Mwari pane paakarwira vatendi kumashure akavaprovhaidha zvavainida. Asi kana ambomira kuti nguva irebe, tsungirira. Hani mazvaona, usawane chinowanikwa watadzira Mwari. Aiwa. Zvekuti hapafanira nyaya yekuti oti mufundisi zvazonyanya. Ndozvikunzi tsungirira. Zvinonzi chero zvanyanya tsungirira. Alright. Handiti wazvona. Nemhaka yei ari kuti iye kumberi uko ndichakupa mubayiro paunonopinda muparadhiso. Pfungwa yaanoda kuti inodiwa nazvakazarurwa kuti igare iri matirika inonyatsokunojekeswa pana vaHebheru 11. Hebrews 11. Tiverengere verse 13 kunodzika nayo ku16. Hebrews 11 verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa vakatenda kuti ivo vayeni nevafambi panyika. Nekuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Nekuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yekudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka, ndiyo yekudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo, nekuti wakavagadzirira guta. Panapa pana vaHebheru pari kunyatsokubudisa pachena pfungwa iri kuvavarirwa nazvakazarurwa yekuti vatendi vokudhara vakasvika pakunofa vachinzwisisa kuti pano panyika tiri vapfuuri, tiri vafambi, tiri vaeni. Handiti vazvona. Nemhaka yei vainzwisisa kuti chero ungaunganidze zvaunounganidza, Yes. zviri tembarari. Okay. Panyaya yekuti pano panyika hapasi pedu tiri vaeni, pfungwa yacho inombobatira mupfungwa dzeruzhinji rwevanhu, but vasiri aware. Ndinozviona parufu vafundisi. Ameno kana muchimbocherechedza nziyo dzeparufu dzinosiyana zvichienderana nzvimbo ndei, but pane kambo kandakaona kanenge kanowanikwa ndufu dzese. Kanenge kachinzi hatina musha panyika hatifa, kakada kudaro. So unokanzwa mudzindufu dzakawanda zvekuti unotoona munhu wese achiimba kuratidza ndofunga ameno zvatinozoitwa nasata, but pfungwa ikunyatsoziva zvechiva kuti panapa kapa ndofunga hapana kunyatsoita kwedu chaiko kudenga inotombopinda muvanhu vese. Asi panosumuka vanhu parufiro rwomanje zvoita sokuti chiveve chacho chinopera. That's unfortunate, man. That's unfortunate. Unoziva kuti pataikura ndofunga kana maizvitoku muchiri wadiki maimbotamba mahumbwe. Saka kumahumbweka unotoona vana vanototi indo imba yatiri kuvaka kuchinotutwa zvimatombo zvichirongwa zviita chidenderedzwa potosiyiwa kadhoo vopinda imomo potorwa zvimagaba kuchibikwa tiri kubika sadza ari mavhu ari kukodzongerwa muchigaba opakuririrwa pamashizha vachidya. Kunotopana nomwe zvikudya ndiwe baba ndiwe amai umwe achitorohwa kunzi wanokurira sadza vakuru vasati vanokora iro remavhu iroro. Handiti wazvona. Amai vakabika huko vakazodedza kuti trust chiuya budye avamirire kubuda nepadhoo, umwe anongojamba nepaajamba napo hapana dhoga. Handiti wazvona. Kureva kuti tuvana patunenge tuchitamba tunenge tichiziva kuti kunoku kuvarayirwa bedzi, chikafu chacho chiri kubikwa naamai. Handiti wazvona. Saka ndo zvakazikamwa nevarume vari kuna vaHebheru zviri kunze kuna zvakazarurwa tizvinzwisise kuti panapa whatever zvatiri kuita tiri kumahumbwe
chaizvo zviri kugadzirwa naMwari tine kumusha kwedu. Pastor, Yes. it's so clear matsananguro amaita zvishuwa tine kumusha kwedu, but hamusi kunosiya here maisa pfungwe yekuti murida kusvotwa nevamwe vanhu kana kuti nesu hedu tine zvinhu zvedu. Matsananguro amuri kuita musasiyeka zvekuita kunge murida kungokavhira isusu vari kutambura. Kuna vamwe vane zvinhu zvavo pastor wekuti anenge aine pfuma, mapurazi, mabhizinesi, makambani, mashopu, dzimotikari, mandege, ngarava. Kune vanhu vane zvinhu zvavo pastor. Muri kuti kudii papapo? Pawatadza kubata ndipe kudayo. Vara rekuti kumahumbwe chishona. Kana maakuuya kuno kumasabhabhu kuno inotonzi toy room. Munenge muna matoys akasiyana siyana. Abo acho tutori tumotikari kekuti anotopinda muchimwana akabaya bhatani chototi chonosvika uko chichidzoka, asi muri mutoy room. Mwana haazorari mutoy room, haazogari upenyu hwese ari mutoy room. Unotonzwa amai vava kuti chiuyai kuno kuti abve kutoy room. Mahumbwe akafunda ematoyi emagetsi nemabhora chaiwo, ndege dzataita kumusha dzaedze kungobayirira zvimashanga zvechibage womhanya nazvo chochotendera. But dzekuno kumasabhabhuka inenge itori nechibhatiri chekuti chikaswichwa so chinoti chotosimuka kuenda mudenga, asi chondomhara. Hamuchikwire kuenda kuDubai ichocho. Matoyi hauindi nacho. Handiti wazvionaka. Saka tiri kuti manje zviri kutaurwa panapa ndezvekuti kana muine zvinhu zvenyu, angaa mapurazi, dzingaa dzimotikari, nedzimba hobho, munazvo, but hakuna akambonovigwa nepurazi muguva. Matoyi echirungu. Kungosiyana kwematoyi acho. Handiti wazviona. Hakuna anondovigwa nemotikari. Kana chero aine mabhazi mabhazi acho angatozoita mudungwe kutakura vari kuchema kuenda kunomona achiigwa. Tonzi chisai mabhazi 5 atakure vanhu kuenda kuno, asi hakuna anovigwa nemabhazi ake. Saka ndezvekuvarairwa nazvo pano panyika panapa, asi panapa tiri vateereri. Bhuku razvakazarwa part 2 pfungwa iri kuita kunge yakunopera yakasimba muchidzidzo chino ichi ndeyekuti panyika hapasi pedu. Patinosangana nematambudziko ngatitsungirirei musha wedu chaiwo uri kudenga. Mwari ndo vanombotitendera kuita matoyi echirungu, vamwe voita matoyi anoita kunge ekumusha. NdiMwari vanototendera kusiyana ikoko, vamwe vakapfuma, vamwe vari varombo, but zvese matoyi. Musha wedu chaiwo uri kudenga. Fambe henyu mufundisi. Right. Mukwana ndaona seurida kutaura, but tangai maverenga vhesi iri mukozotaura tobva tapendera. vaFiripi 3 vhesi ya20 na21. vaFiripi 3 vhesi 20 na21. Nokuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwomuponesi, Ishe Jesu Kristu, uyo uchawandudza muviri wokuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Daita tiri muchechi pastor, paverengwa vhesi iri chechi yaifanira kuti amen. Taurei muoneka wateereri. Ukwanda wakachida kuti chiita kungowedzera pfungwa yekuti pachitaura kuti zvinhu zvematoyi kuti zvinhu zvazvisingagoni kutibatsira nekuti zviri limited, but zvisingagoneki nematoyi atakapiwa nawo atinawo panyika ino iyi ndo zvinogonekwa naMwari. Saka Mwari is better than matoyi atinawo mukati mepasi rino. Ndosaka tiri kunongedzerwa ikoko nebhuku razvakazarurwa. Tinoda kutenda. Saka kana tichiita mari dzedu, tichiita dzimotikari nedzimba, ngatiitei tina Jesu. Mapabata. Nekuti zvanzi nevhesi iri tiri macitizens ekudenga. Ndokwedu chaiko. Izvi zvimwezve ndezvekutambisa tiri pano panyika yatiri vaeni. Asi gare gare tozoenda kumusha kwedu kunotaurwa muna zvakazarurwa. And it is at the second coming of Christ, vateereri, pachavandudzwa miri yedu yekuninipiswa iyi, patichava glorified.
chirongwa chino chinonzi the second coming of Christ. Kuramba tichitenderera papfungwa iyi nekuti kuuya kwaJesu kwapadhuze. Mufundisi vachataura mafoni nhamba iye zvino avachakupai amunoshandisa kuti muwane malingi. Tinobva takutumirai malingi epaWhatsApp ekuti mupinde mumagroups eWhatsApp anotumirwa zvidzidzo every day, zvimwe zvidzidzo zvakaitwa pachirongwa chino kunguva yekumashure. Mufundisi, ipai vateereri vedu mafoni numbers. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwe motiti ndinokutungamira